Mhuri yeZimbabwe tasangana netsaona inotyisa iyo yaitika muKuwadzana pa10 off yepaDZ panonzi pamagetsi, apo parasikirwa neupenyu hwevanhu vakati wandei. Nhamba yavo isati yaburitswa nemapurisa. Tinotarisira kuti inogona kunge ichisvika 7 kana kuti 8, asi tichakamirira kunzwa kuti mapurisa achatiwo kudii pamusoro petsaona iyi. Zvakadaro tinoti kumhuri yeZimbabwe kune avo vanenge vachifamba michovha, mishikashika nedzimotikari dzakasiyana siyana, kurudzirai vanhu kuti vasaite chipatapata kana kuita speed yakawanda iyo inokonzera kuti vanhu vazhinji vazorasikirwa neupenyu. Kumhuri yeZimbabwe yarasikirwa nehama dzavo tinotiwo chemai netariro, asi tinoda kuti tinzwe kubva kwamuri imi mhuri yeZimbabwe kuti munotiwo kudii. Kungava kuhurumende, kungava kuti matanho angatorwe kuti tidzivirire kurasikirwa kweupenyu kuri kuitwa nevanhu pamusoro pekudhiraivha kunoitwa nevanhu, kutyaira kusina tsarukano, kuchaira kuri reckless kunoitwa nevanhu munzira dzeZimbabwe. Vhiki inoi tarasikirwa noti une munhu 1 asi nevanhu vakawanda pamusoro penyaya yekudhiraivha kusina tsarukano. Tipewo macomments enyu, ende isinokumbirawo zvakare kuhurumende kuti dai aisa matanho akasimbarara anoita kuti vanhu vasarasikirwe neupenyu, nekuti mwedzi wega wega tinosangana nematsaona akadai so, vanhu vachingoposta pasocial media kuti nzira dzedu, asi hapana chinozoitwa. Tikumbirawo mutiudzewo zvamunofunga pamusoro pezvingatorwe oro matanho angatorwe nehurumende kuti vadzivirire njodzi nekurasikirwa kweupenyu kuri kuitwa nevanhu. Tatenda tosangana mumavhidhiyo anotevera.